changamire ndo nyaya yakabvatirwa iri mishonga yatakaita kumakarati chinosunga chonzi ava vane kuvaka kwavakaita mugomo runopirwa rwavanhu zvisingabvumidzwe kuti vaite tikavasamuna vakati nemunise samuni pamarata nepachechi tozoita tizoona ipapo musape munhu maine samuni pamarata epachechi ndofunga ndiyo ava vatikutaura navavo tikazoramba tichitaura navo umwe musi vakazoti zvakadai ndofunga vanokwanisa kukupa umbo rekuti zvinhu zvitaura nevanhu izvi zviri papi timuzozvionawo muzozive wozi vanhu vari kutaura isu titionawo kuti zvitaura nevanhu izvi zvakamira sei. But Maria I know better. vanga vasikuno kuvawo taitaurira pamafoni kusvika wasvike murarini saka ndizoti pawapinda munomu wane mupurisa upi wawaona kuti wazopinde padai kuti wazobudisa nyaya yavo saka vanofanira kusiyana vaifanira kuvatsananga vasiye mari dzavanofanira kusiya ndovaudza but vati handina mari handishandi zvitaurwa ndizvedu tinotenda ndichitanga panhau yesamoni ini ndogara parari pakafoniwa zvichinzi takusungai tikati anonda zvinhu ndinodi ndinoda ndopo vakati ko samoni toita sei nhano ndikati kana ini mandifonera kuti takusungai kureva kuti ndadii ndazvinzwa ndinouya because hakuna kwamungakwanisa kuti pasamoni po ndiri kure handinga kuti ikwirai padzimai kwarari kuzi matondiudza kuti ndakusungai ndazvinzwa ndiri kuuya unless kana mune pamuti muda kusamoni topa ani munogona kunosiya pachechi ipapo munopfekera pasi pemarata ari pachechi pandinouya ndosvika kuvhomora samoni ripi iroro pamakarisiya ndouya naro maybe vamwe chamuda chekuti munitambidzechi samoni but inini already ndatobvuma kuti ndazvinzwa kuti madii mandisunga ende ndiri kuuya mushure mezvo ndo pakabva paita I think breakdown kuti mambo vanga vasinganzwi zvakanaka takatouya tamuroti tikafuna kuti mambo vasinganzwa zvakanaka chikurukai pamuri ipapo tobva taburuka patadzoka chinhu tozobudzai kana varaiti pavakazenge varaiti pakazoita kuti macomplications ekuti tainge tiine mamwe maprograms atakanga tiinawo ndopataifona kuti no nhasi taita dambudziko asinodi tinoda then dada dhera vakazoti uyai iri friday tikati ndiri kuuya then friday yacho bva tachati china bwati no pane zvaitika mambo wanikwa vari kufanira kunge vachienda asi chiuyai saturday ndikati saturday inenge iri sabata handikwanisi kuya kudada kusvikira ndazouya nhasi nauye kuti handishandi idi katatu ina handiende kubasa handishandi basa rangu nderekuyeresa vanhu vanorwara kurapa vanorwara pachena handina mari yandinobhadharisa even chapupu chinogona kupupura ivo sabhuku baba diro rimwe vane vanhu vavo vandinorapa mubhuku mavo munogona kuvabvunza vanhu vavo kuti pane rakamboenda panorapira murume we akarapa akanzi tipe mari satasvika kwesepo mimba kuzivi kuti dare kana vasungwa unyane mari kuzviziva ndinotozviziva asi inini handina nekuti handina kwandinowana mari ndinorapa vanhu pachena handibhadhari saka handina imwe access yekuti ndokwanisa kuwana mari sabhuku handina kuonana navo ende kuti ndizive kuti kunoku ndio wakaunza nyaya iyi handitozivi chandinonzwa ndechekuti last time sabhuku wakangoti tinoda mari yedu yekuti suma kuti takakupai ground
takagamuchidzana ground yekunamati pandava pa20 pawatumirwa 20 US vawachitumirwa 20 US nevamwe mufundisi watinombobata nawo ndiye akatumira 20 US yeground ravakatipa iwo rekunamati wakatanga watumirwa 5 wati 5 ishoma ndeyemashops wemachechi munobhadhara 20 US patanzwa sangano wakatumira 20 US yakuna baba diro rimwe chandinozwa chibanyirwa last time futi patakapedza mutambo pane zvikafu zvinosara zvatinenge tichidya pamutambo zviyo zvakaunganidzwa ukaenda ukapiwa iyo sabhuku second wake mai mahora naiyo baba diro rimwe wakasherwa zvikafu zviya zvakanga zvasara kuti hazvizotakura vakagamuchira. Nyaya yangu nasabhuku yakuda kuti tonzwa kunoko nekuti pandamboudzwa pandanzanzi ndiri kunzi takaisa guwa patinonamatira ndo pandatokashikamatsika kuti tichiisa guwa patinonamatira hawo patinonamatira hapana guwa pane toilet pane atari patinonamatira pawakatipa nzvimbo yawakatipa then muchikomo chiri muclaim ndo matakaisa cross muclaim medu isusu takutaura nezvemaini iri pamutemo ine mapepa ari pamutemo yatakabhadhara kugovernment chiri pamutemo ende that claim iyomo tikadzoka futi kumashure yakatombonetsa kuti hamufaniri kuchera but indainesika kuti ndine mapepa akakwana hurumende yakatenda unochera pachiwo kuti handifaniri kuchera how why sorry ndakupinda nedzimwe nyaya dzisingafaniri kuchipinda but ndo kwakabva nhau dzacho kusvika magaraji akatotangira kumashure uko kureva nyaya dzemaklemu tiri kureva nyaya yekuti pamusoro pegomo ndizvendau isu nyaya takafambira patakasvikasvika pamba pasabhu mauro mukadzi uya babada kuri kunzi imi makapiwa pekunamatira asi makazonozvipa zvekunokwira mugomo rinopirwa mapiro mamaisa muchinjikwa mugomo wamusinga muchinjikwa wamusingafanisa mugomo musingabvumiri mukiwo munopirwa mapiro yekuti vanhu varipira mvura kuti takaenda papawo wakati kufona takataura mapawo tikuzvizuke pakufona tikatoona mamembers enyekutesha iwe taibvozechitaura nini kunzi pamakaenda imini kuzoita cross yamutaura amupirwiba nemadzishedu ari haavhumiwa nemapiri awo andese wandeni amunoti ipapo ndo matsanangiro wakaita kwamuri kozi ndiwo wakatofundira tinotenda ipapo makomo akaunti nzvimbo inopirwa mvura kumagarati izvo kunzvimbo yekumagarati yatinozwa kuti kana mamba dzemvura dzabikwa dzinokwidza kumusoroko kugomo kwamarindi ndo kune dzimba dzacho dzakatovakwa ndo kwavanoisa mvura kupi ikoko kumaguta uko then ichi chikomo chetsenza chena chiri pedamba ichi hachina anokwira kunopira mvura ishe vanondikukurira wakagara ene nzvimbo yokuti ndizotoklema ndakatotanga ndanotsvaka information ndikazi kuenda kwesanzi aiwa iyo nzvimbo haipi haina chainoitwa iyi ingori gomo rinozivikana kunopiwa mvura ndikupi rimwe racho rechituru rinopirwazve ndepachituru rapo kwete tsanza chena ndikatoenda kuministry of mines ndokwandati mudzise nyaya yacho ndopandanobvunza kuti inzvimbo ine here chingarambidza kuti ndiipeke zvikazino ireserved area reserved not inzvimbo yakachengetedzwa kumira zvimwe zvinhu zvingada kuvepo saka kana muda kuklema iwa mune tendero kuti taiklema ngatidaro nzvimbo yamakaisa pamusoro peguma makaisa hamuna kuona here pane tere raivapo asi raita kakuitika kudonha pakuputsika zvamo but hongu tere riripo tikati chitaura ndopata tinoda kuwirirana tiinisa mhanya spidinena asi kuti tiri kutaurirana zvekuti munhu anonyatsonzwisa kuti zveshuwa apa kana pachinzi pakaiswa tere iterere rinongwere kana rangonyuka kungoti panapa bvururu roakirwa nematombo roitwa sei rostetwa romira ndimwari azviita
Saka tiri kuti isusu imimi makaenda koisa zvisingabvumirwi pamusoro pegomo. Since magara imimi makambozvinzwa here kuti pamusoro pegomo apo pakwaiswa dombo rakadherekotwa rakanyorwa? Makambozvinzwa? Kuzvinzwa handisati mukunoku ndotidati hatisi tiri kuenda stage by stage. Hatisi kuda kuti mumhanye pane pada kutinzwisisa Ndati pekuti hatisi makambozvinzwa munyika ino yese here kana kuti mugomo iroro chete? Andida kuti ndinzwisise. ndati hatisi kumhanya. Ndinzwisei. Kana chiti hatisi kumhanya katiri kutaura chinhu chine maringe neupenyu. Ndizvozvo. Husiri hwekuti toda kupwanya, toda kuwanzira, toda kupungura, kwete. Asi kuti tiri kuti zvinhu zvinenge zviripo panzvimbo, ukasvika nzvimbo yakagadzirwa ichinzi apo pane chinhu chinonzi tere, unobvunza terero rakambouya sei kuti rizovapo. Vochinzi no tere kuti rigarapo ka vanhu vakanga vari muno vaigara muno. Otherwise hamuna kuvaona, ini handina kuvaona, vabereki vangu havana kuvaonawo. Vanhu vaingogara vachiti izvi toda kushanda, tibva tagara pano toita musha, apa toda kushanda, tibva tagara apa toita zvakati. Handinaona imimi mobva madarika zvamakaona zviri pasi, bva masiya, bva makwira pamusoro apo, bva maenda kuti panapa ndopandoda kuita akari yaMwari yaJehovha anonditambira ari kumatenga, ndoda kuti akwire achiturumura ari apa. Mobva masimudza dombo ramaka, handizivi kuti makaritenga kana kuti makangotorawo remu here, ndokubva maenda kovakira nzvimbo yekwasaunyama, vamaenda kovakira. Hapana vamakasuma, makati tasuma vekuMinistry of Friends ndo vandipa mvumo yekuti ndizviite zvinhu izvo. kuMinistry of Friends handakusuma nena wedomo, asi ndakaenda kunoclaima nzvimbo yekumaini. Aiwa, apa mataura saka ndati ndinoda kuenda nemikwadi-kwadi tiwirirane. Hatisi kuda kukanya baimimi, handisi kuda kukuparadzisa ipa, handisi kuda kututsiraka, handisi kuda kupunguraka. Ndoda kuenda nenyaya yacho chaiyo chaiyo kuti munyaso kuona kuti apa pakavhurika, apa ehe, apa no. Towirirana, tobva tati zvakamboitwa nani, tobvunza. Tine machurches akawanda, vana Marist, vana Mid-Moran, Marist Brothers, St. Mary. Makakwira here mugomomo, mukavakirapo ukunere magesi. Vanoti hatina mutemo uyo, mutemo unonzi machechi ari pasi, hatikwiri pamusoro pegomo. Ndanzwa muchibva matsanangura nekwasanyangaro, kune Chitururu, kune Dini, handimanga. Kozouya kuna Ziva, kuri kunzi vanhu ukaonekwa uri maziva mumaruinzi, unoitwa sei? Unosungwa. Ndekuti mutemo wakati muno inzvimbo yemadzimbabwe, inzvimbo yevakuru vekare, inouya ichionekwa nevanobvawo kunze kwenyika, kunana America, kunana Britain, England, kupi vari kuuya. Handina umbonzwa kuti madziva mune dombo pamusoro. Handina umbonzwa kuti kwaMosi kune dombo pamusoro. Handina kunzwa kuti kwaMuchena kune dombo pamusoro. Asi imi makagona kuzvitora semunhu waMwari
mukati ndina Mwari wandofamba naye. Ndofanirwa kubata Mwari kuti Mwari zvandiri kuita ndizvo chaizvo. Mwari zvandiri kuita ndizvo chaizvo. Saka apa ndoda kuaka akari yako ndobva ndaisa nezvese zvinodikana pano pamusoro pegomba. Zvamusina kumbobvira maona. Ndokuti kabvunza wese vana baba, pana akazoona here vana baba? Aiwa musanyarare kana hatisi kurwa basi tikuda kuenzanisana. Titonge zviri pachena. Hakusi kurwa bawo. Hakusi kukana asi toda kutaurirana. Kuti nyanga ndokwa kusina bamakomo kune makomo asina makrosa. Asi kune dzimwe nzvimbo makrosa makomo ari. Kune dzimwe nzvimbo dzakaita sedzipi? Mutoko mtema makrosa. Asi kuna kunyanga hakuna. Toenda dombo shawo. Makrosa makomo ari. Asi kunyanga hakuri miliko krosa. Right. Anti manzwa, nzvimbo dzamataura dziri muno here kuyeri? Saka ndotsanangura kuti kuno kunyanga hakuna, asi kune dzimwe nzvimbo makrosi arimo mumakomo. Anokuvawo machana vachinamata vachirumbi. Ndinzwei, saka ndati hatisi kutaura zvemhanya. Hatisi kuda kututsira kana kupamidza kana kupungura. Kwete. Tiri kuda kuenda. Tiri pakati pekuti tiri kutaura ichi chiri straight here. Tega isusu tinochiona ndabvunza vakuru varapa. Kuti mune vamwe vakuru vakura vanotonyatsa kuziva kuti shuwa nzvimbo kana tichitaura kuti Mutoko, Ndongoshawa, Murehwa ndezveikoko. Hazvitorwi kuendeswa kunyika isiriyoba. Totora mutemo wemunotoisa kwaMaranga. Zvinoita here? Aiwa ndoda kutaura varume. Ipapo hazviiti idikatati. Asi kana iriri izwi raMwari randiti ita izvi, handigoni kupikisana nezwi raMwari. Pamusoro izwi raMwari panopirwa kurika naMwari enda panopirwa poite zvemuchinji pamunoita izvi. Panopirwa Ndosaka ndina kuenda kumagute kunoisa muchinji. matatapuwa naMwari kuti ndakubvunza ipapo mbomira ndakubvunza kuti panopirwa munogona kuenda here ipapo kuti muite muchinji kwayo. Ndosaka ndisina kuenda kunopirwa nekuti handiko kwandakanzi enda unoisa ikoko nekuti kunopirwa. Asi anditi nyaya yakuzona sabo Ndizvozvo. zvipangidza kunyangara kwenzvimbo Paari iye ndiye anyangarirwa nazvo. Tinotenda. haangambokuti iwewe ibva ipapapo pasina zvipopa handiti, asi kuti iye sabhuku ane zvaari kuitira ipapo ibva pane zvaari kuitira zvaanoziva iye sasabhuku. Tinotenda apa kuti ibva ari kuti ibva inini here kana ari kuti bvisai cross yamakaisa kana kuti bvisa cross yamakaisa. Tofunga nyaya iri apa ngekrosi ndofunga Sorry, ndisizosei. Ava vanhu vakapiwa stand yavakapiwa isipa necross. Amene muti batsiri madzibaba. Pane cross yamakaisa imi ndo pane stand ichichi. Nditi tsanangu ndidzoke kumashure mondinzwisisa. Handiti ndibauti ndimanya tondibata. Pane church patakapiwa nzvimbo yokunamatira. right. Naivo pandataura takawapa even $20 iya. Ye cross inhau yandakashumirwa naMwari kuti ndiende kunogadzika cross pandakagadzika cross. Mandibata zvakanaka. Zvisinei nechechi. No, hazvinei nechechi. That cross hainei nekuti ndembire hondo ichitembire hondo. Anokuda kukwira kunonamata ipapa akasununguka ichema nhamo dzake. Zvisinei nekuti chechi ipi munhu anonamatira haunamati. Ndokushumirwa kwandakaita naMwari kuti ndinogadzika that cross ipapa. Kuministry tichinotsvake kusi pamwe tapitarasana. Inda kubvunza kuti nzvimbo yakutanga makapiwa naSabhuku ndizvo. Iye chitupa makazonokwira mugomo maisa muchinji.
anyatsopasamira because hanzi makazoenda sei kuministry kana mama ubva namwana chakatanga kupedza maini manibata yakazotouyawo hayo but maini yakazopedza kudhara iyi yagara iclaim yatine mapepa ayo akakwana kuti ndinofanira kuita zvandinoda muclaim imomo chichera chidi even ndikatoti ndasaunoura hafu ragomo riya mapepa andi ndichita zvegodi ndinogona kunore hafu rabhozi ndichita zvemaini mapepa ndakapiwa ndikandaunaita yatoti open cast hauti kunyepa bvunzai vanotsvaga nezvinhu ndikanoita open castika ndinotonori hafu rakuti ndichere zvandakuita ipapo because open cast inoti muvha chiri kutaura chichisi kuita zvakanaka uchere Somunambidza. Ngomba sote ndidare nyaya inenge munoziva kuti dunhu rina mambo ndizvo kana dunhu rino mambo rinotedzwa maringe namambo wega chinamato chipi isitoendawo macheche chinamato chipi chiri pasi pani pamambo gomo ripi ripi ivhu rese riri pasi pani pamambo so even maclaims yacho atinopoti atichiauthorize anoauthorize ndizvo munotonzi munoenda through chief ndizvo fauna sabhuku muenda kunani kuna mambo so imi kana mambo tosvika pakutozviclaima kuti kana nhasi chaichai ndikatoda ndinotosvika ndobva ndaita zvandoda imomomo wedza kuchera kana kuita sei asi zviri under chief Samnyama ndizvo inzvimbo yake kana nhasi unomunoziva kuti hakuna dare rinogona kumisa ipomo kuti murege kuchera kunze kwedare rinei munotendera neni rinondimisa kuchera okwe here zviri manje nekuti nangoenzwa ibaba inini ngoteererai nauya muri kutaura dai inini ndanga ndisiri mwana ane nzvimbo iri muno zveshuwa ndiri wega kuti kwakatereri ndaisvika mumuchekwadi ndatanga ndaenda kuna sabhuku enda kundoenda kuna mambo because handisiwe imomo inzvimbo ndo mumusha medu matagara pane musha wedu ndo pandakapega inini pamba penyu good pari ndichinobatanidza negomo riri mujinga memusha wedu asi gomo ira harina nekuti magara padhuze negomo kana ngatori pega chachangwa ndikukupa zvekunyepera pamutemo wemaini ndo chokwadi pamutemo wemaini mama mukatodzukudzaiba ndikatopega kaka ndangonyepepa tete chachangwa akuti kunyepa zvakatokanganisika nekuti patakapiwa gomo tichipiwa isusu ndaviro rimwe dai anga amufana ari kupfuura zvakutaura izvi iye nyakutipa takapiwa kunzi muri goma ndakababa manyatiwa machira muri kuaonayo maringe nechinudzi chimwe chipo chimwe chimutiso chihombe chachisingakotemwi bataisabvumidzwa kwautema muti iwoyo ndiwo mugano chataikakodzika kukamunda kairi manjerako kakari kasowa tipopatori nemugano usedi kwacho kwakumikanzira kamaifombi ataisapfuurira vaiyoyo muti iwoyo mugori iyono ndiwo mugano wedu gomo raurukiriruke ngere kutopira amene uriwa kudzifambisa sei tunotaura chokwadi hangazi tinotenda ipapo tete musha nemaini zvinhu zvakasiyana ipapo mukapasanganisa tiri kumhanya kuenda pakarimwe musha nemaini zvinhu zvakatosiyana pakapiwa kupa mugano wemunda teerera itete iya yatogara inonzi ireserved area imi makazoiti mareserva chachishona chamakaisa iya inonzi ireserved area yekuti government ikaona zvaida kuisa ipapo chero nguva inotoisa zviri pamutemo ndosaka ndokwatakuenda manje kushurungu kwamusinzwisisa saka isi patakatotanga taenda kuministry of mind kunocheka kuti apa panei chinodzivisa kuti tiise vatida kuisa tichibvunza mutemo wakati hapana chiripo yafree kuti muklema pataklema saka momenti yatakangoklema vatakobhadhara mari kwete shoma dzatakatobhadhara kugovernment yezimbabwe zvavo zviri pamutemo tirikuti isisi panzvimbo pamunonzi mimandi namwari muiti wozi unotenda here kuti chiwanhu chiriko tinotenda here kuti chiwanhu chiriko chamunoti chiwanhu ndochakaita sei ndikubvunza mubvunzo wakanaka difaina kwete ngoti tinotenda kuti chiwanhu chiriko
chitendero chakafanana nekunamata pamusoro ndambobvunza baba pamusoro imundipinda tinotenda imunzani Philip Nyatwa Nyatwa anoreva kuti handiziwe ndabvunza kuti imunzi Philip Nyatwa Nyatwa anoreva kuti Nyatwa anoreva kuti ndikubvunza ini isene ichirevei handiziwe. Yes. Inonzi Patrick Kibisa. Kibisa rudzi rwangu. Rudzi rwemudzimu yekumusha kwangu. Kunzi Patrick Kibisa handichinji pauti nonzi Patrick chakati Patrick Kibisa kutaura kuti inini ndonzi Patrick Kibisa kamateteguru wangu nemachia handiwazere. Mutukochi. Inini ndizvandikutaurira imi kuti munzi Nyatwa. Handilika saka midzimu yenyu imimi hakufaniri kuba kuti hamuna mudzimu ana gumbi ndorudzi muchibvepi atikuba kutaura gumbi ndomutupo ndorudzi ndakubvunzai futi munhu matimi mandikumareda ati mutaura kuti ndikuita maini kuti chi matimi mamuna mari handisenza handina mari handishandi ko maini munokuita chii ndakatongomaina ndikasiya because handisati kubata mari handisina mari yekukondinya kuendera mberi handina mari saka pari zvino ndikuita basa raMwari handina kwandishaona mari ndikondime baba chimai mukusanganidza zvinhu zvamunoita mukusanganidza zvinhu manzisa chitendero muri kuchida kumaina muri kuda musha wenyu muri kuuda ndizvo at the same time because nyaya yamadaidzirwa vana vanu ndizvo makamatoisa nechi matonowaka maisa zvamaflegi papi ipapo machira watepasokuti ameno zvamamawaka ipapo handiti maakuti ndepani ndopani ndiri kudzoserai kuti aiwa kana muine zvamuda kuita pagiraundi ka munodzoka kuda rachipani ramambo ndizvo mambo ndine zvinhu zvandida kuitawo apo ndinokumbirawo munditenderewo ndizvo inimi mambo wakakuudzai kuti no izvi zvichiitai maakuziva kuti tiri kufambirana pamwe chete newaridzo chi miraizvo chakudzoserai panapa nhasichakudzoseratakatanga mining saka ronziune wanga wachitonga panguva yacho ndakatonowa aprocha ndikati takuchera vakatiti nguva riti ndikuchera ngoma inzwai handizivi kuti panochinja chifi ndinofanira enda kuenda kuti ndakuchi ndikuchera muri muchechi hakuna kuti anoti imi maziva muruparidza vanotondirambira kuti nditi nini ndinoda kuisa vechikristu kuna Mwari handisida kubvisa ivo ndokusaibheni ndizvo musazvirasa sechikristu nokuti muri pamberi pedati ndizvo chikristu ngachirambe chakayamwira mupi mamuri muzive zvakare kuti muri mutungamiri ndizvo uyezve hondo hamuzvirwiriri munorwirwa nani naMwari so apa hatisada kuti bvumai ndoti gamuchirai kuti tiri kutaura nyaya hatisi kufevherai kautora kuti mune mhosva toti tsanangure zvazvo munzwise zvinoreva mutemo maringe nedanho ramunofanira kuzotora kuita kana maakuzoita next time munochinzwisa kuti apa pandabva apa ndichaita ichi neichi kuti zvinhu zvangu zviite zvakadini zvakanaka ndizvo saka musamhanye kuti maubva madefenda musati maane nyaya hamuna nyaya apa tinoedza kuti mubatsiridzwe kuti no kana maakuzoita zvinhu zvangu zviite zvakadini zvakanaka so ndopatiri kuti danho renyu ramakachakuunzai pano inhau yekuti pane murume uyo akagarapo mambo muridzi wenzvimbo mushe munge maonekwa zvisina kufanira kuarea yenyu ndopamakabva madaidzwa nzvimbo ipapi mudai mutitsanangure zviri kudini zvakaitika nezviko kuti tizivevo zviri kudini zviri kuitika saka muri kumhanyimi mibvunzo iri kuwanda saka ndechikupindurai mibvunzo ikaonda ndiri kupindurai ndozvamukuzi chitsanangurai mambo inini muri kusanganisa mibvunzo pazvinhu zvenyu imimi muri kuda kunangana necross here kana kuti muri kunangana nekuzobvunza kuti maini wakazoita sei munzvimbo yaane lot of things ndichikuonesai kuti nzvimbo iyi inotowo nzvimbo zvakare yandakaklema kuti iwe maini yekuchera goridhe manyakondibata zvakanaka zvisinei nekereke chipiyaniso ndakazochiisa mushure mekunge ndashumirwa asi hazvinei nemaini saka ndonyaya maurira mazvikota zvakanaka ndozvanichikutsananguriraiyemaini yamakudairaikai ndimakutotizivisa nyaya yamauinga panapa ndeyekuti pandazotaurira nhau yemaini yanga yekunzi mugomo haufani kunoita anything imomo ndikati tinogona kuti manditi nhasi haufani kunoita anything imomo mangwana monzwa ndaisa hora imomo
mumamata patakaona mnada kuti wafanisa ende pinyimo ndaisaona saka garai muitoziva kuti muyaka ndichatongosinga zvemakomba mukombokombo mupi imomo nekuti yagara iplemo Pakaita example yamuchichiri vakachera mvura mubhuku sabhuku achiri chiriro akaenda kokumbira kuna sabhuku mugodhi uyoyo baba mini madhagada anomubatsira tinogara mukurimero mugodhi wachirindo akafa murume nemukadzi une mvura wamwe wese wakaita zvechinamato hapana mugodhi uri kuda mvurapo hapana akachera tsime asi uyoyo takamutaurira mudharadhonzai achiri sabhuku akaenda kuna mudharadhonzai ukadzika nanhasi pamatongo bati mvura iripo 1 ndataura vangauya pavillage 4 wari pavillage 4 anotondipikira inini hanzvadzi yangu iri mukunda vheri hanzvadzi yangu yakabva kuharare idochera mvura pamumba payo tengi riri munziro ndakati hanzvadzi papa unogara murume wangu pamumba pake ndikati hanzvadzi kana wakuzochera mvura ukumbire kuombera mutete unoenda kwasabhuku uombera wamwe waichera isamboombera pa munoombera baba vane maripo muomberwa nekwasaunyama mukabvunza vanhu vari pavillage 4 hameno kana sekupunda anotondipupurira hanzvadzi yangu vanhu vese vakachera mvura muvillage 4 hapana akabata mvura asi vakatora zvimotika zvekudhirira hanzvadzi yangu ndakaitaurira zvekuita akabva nemwana wake kuharare akaombera pavhere pari kurimwa vanhu vanopfura nemakombo anotoona kana baba minanguza ari kurima ndiye ega akafumbira 1 pabva pauya kwamuchena mwanamuyeda kutaurira kuti gomo ramuchena nanhimbura kumba zita rekuti nhimbura hanzi zvine zvazvinoreva kunofamba nhondoro dzichibva kwamuchena dzichienda uku pane munhu akakwira mugomomo ari kuenda kuonamata sezvizvi hanzvadzi ndatonzwa kuti muri hanzvadzi yamhai wakaenda kufamba kupfutsa moto kuti vanhu vazouye akati bhegi rangu nanoziva tirachaseva kuzonotarasa bhegi apa mheno pane mvura ipamusoro pamuchena apa haipwi kana kupise sei but ivo wakatraya kuda kuenda kuita chechi ipapo gemenzi rakatsva kuwanisa nepakadhiri rakatsva hanzvadzi nyika isaunyama inoyera mukaitedza inoita zvakanaka ndopanoda kuonesai kuti pavillage 4 pane vanhu vakadhikira mvura but hawana sei hanzvadzi yangu mvura iripo takamutaurira zvekuita chirindo akataurwa zvekuita mvura iri kuchera mbuku makanyuru but wese wane matsime makanyuru mvura dzinobuda ndo zvakatogona kutedza unyama ipapo mama ndida kuti ndikumupindure zvakanaka inini kana ndikawane muteti ndoenda kuna sabhuku kuti ndauyawo ndoda kushandawo munzvimbo muno mutete wangu ndekuti akufanira kusimudza mutete we ndichatora futi mutete we ndofamba nawe kusvika kuna chifi kana kuti sabhuku wandanoudza nhau dzangu kuti ndinoda kuchera munzvimbo munomu ndiye achasimudza mutete oenda nayo kuwakuru kuti kune mwana auya ari kuti ada kucherawo munzvimbo munomu auya asi mutete wake ndiwoyo nokuti izvo ndakaita izvo ndakaita saka ndotere mutete kuna sabhuku mutete kuna mambo mutete kuna mwekana kuti ndoti pandatanga kunosvika handikotange nekuenda kuna purezidendi but ndinotanga kuenda pasi ndozosvitsiwa nyaya dzangu kuwakuru ndakaita kaizvozvo kutsanangura zviri maringe nemagariro eupenyu hatisi kuparadza hatisi kututsira tiri kutaura zviri maringe neupenyu magariro enyika ndizofunga wanzwa tichimbotaura nenyaya yekuti ukasvika pakadari paine tere rinozoitwa sei kuti usvika apa pane chakati chinozoitwa sei zvese saka zvanhasi wauya uriwe ndizvozvo kubva pane nguva yese taitaura nezvayo anditorikona wazosvika panguva yekuti wauya uchitaura kuti ndakaita claim ndakaklema ndikaita zvemigodi isati taura zvemigodi ndangotaura zviri pamusoro pegomo chete chete kuti munzvimbo yekwasaunyama hazvina kumbobvira zvaitwa mukoma wakaibva ataura nezvaitika kunaona goromonzi kupi isaidhi reko asi munzvimbo muno ndemasaunyama hazvina kufa zvaitika iwe wazviita zvabva kupi chandiri kukumbira ndechekuti
ngazviende zvindobviswe zvinhu izvo zvodzikiswa pasi. Ndozonzwa sabhuku uyo ndiro rinotaura kuti mambo nhau yakanga ichindishungurudza kuno, zvinhu zviya zvakaita sei zvakadzikiswa pasi, kwete kuti azoramba achingotaura. Kutaura kuri kuitwa uku hakusi kwekuda kwangu, kuda kwenyu kweruzhinji rwamuri kuona kuti zvakamboitika kupi sinzi upenyu hwese, zvakamboitika kupi sinzi upenyu hwese. Saka tatinatoa tiuya tigadzirisane, toda kukurongera nyaya inoita chamari uri munhu anobvisisa, une pfungwa shanu, una Mwari pauri. Baba, ndikomborere zvamakati ndiite atari pamusoro apo, hapabvumirwi. Ngei makanditi ndiite atari apo? Ndakutununura, ndakudzikisa pasi atari yangu. Kana muchida kuuya konditungamira, chiuyai munditungamire sehondo ndiri pasi. Hakuna hondo yakakwira mugomo ndapota hangu baba, maoko ako kuhondo yako wapedza wodzikisa vanhu vabva watonyora. Ipapo ndinotenda nemashoko iwayo nekuti ari kubva kudare renyu, handizve. Asi inini pachangu handigoni kupikisa izwi raMwari. Ndochinhu chekutanga. Isusu tati haugoni kuripikisa, unoritaurira kuti ndo zvandanzwa zvataurwa mudunhu rekwasaunyama munzvimbo mandigere. Imi Mwari, kana muineni muri kunditungamirira, ndipeiwo makomborero pane zvandakuita. Ndadzika pasi, chiburukai ndiro zvavatsvene, dzoburuka dzomhara pauri wadzikisa zvinhu zvako, wasiyane izvo. Ndinotenda mambo nemashoko enyu. Ndo pandiri kuti inini iyo izwi rakauya rikanitenda unoturika atari, handife ndakagona kunoripikisa kuti ndakunodzikisa atari, except imbonyarai nditaurwa namai, nyarai nditaurwa. Handigone kunodzikisa atari pandakaisa pasi kuti Ishe ndakubvisa zvamakaniti ndini kuona, except imini kana mati not zviri kubva kuauthorize yangu inini, handina kuauthorize tende munobvisa. Kana muri mati zvawakaita zvirwongo atiri daunoturuna ndipwanya, haizvo zvakwa munhu. Asi inini pachangu handikwanise kunoturuna ndipwanya, ine handikwanise kutendai tende munopwanya. Izvi muri kuzviita kubva mumwoyo menyu nemafungiro enyu nemaitiro enyu. Pamusoro pezvo, ipapo pandakanga ndakaisa atari iyi, ndinoramba ndichienda kunopa pfugama ndichinamata. Nekuti pane chipikirwa chandakawimbisa napapa munyika yemwe. Ndifana kutokuudza izvi zvino, ndofana kuudza chokwadi kuti mangwana musazomukura roho. Because mangwana muchandona ndiripo moti takauya kuti handifani kuonapo. Saka zvinzwisisei zvandiri kutokutsanangurira. Ndikumbira kubvunza mutungamiri kuti munhu ari kukutumai ndiani? Ari kukutumai ndiani? Izwi raMwari ndo rinotaura nini pamusoro pechangamiro. Murume ari kungamirwa nezwi raMwari, asi mambo wevhu raakatsika amutuma kodzikisa muchinjikwa. Semunhu anonzwa izwi raMwari aenda kunodzikisa, aisvika pamuchinjikwa wake, Mwari zvamakandiita, Ishe wevhu randakatsika anditi ndidzikise, ndaakukudzikisa, iyo bvanyarara. Mutungamiriri anonzwa izwi raMwari ndozvaanoita. Anonzwa izwi raMwari, anotumwa naMwari, ndozvaanoita. Mutungamiriri chamatanga kuita, chandotanga kutoshora, matanga mauya nenguo dzaMwari padare ramambo. Maifana manga madzikumura pamaya padare rokunguo dzamakapfeka dzo dzasungwa. Dai mauya imwire padare raMwari, padare musina nguo dzasheba. Tsvimbo yaMwari maisiya iri kunze, mobva mabva magara padare, mobva mazvininipisa. Utungamiriri hwezwi raMwari hwakazvininipisa. Izwi raMwari rakapurisa, harina nharo, riri pasi. Imini mati ndinofana kuteerera ani mambo wangu nezwi raMwari. Ndizvo vaifana kutungamirira vateerera izwi ramambo wevhu ramakatsika, nekuti simba riri pamusoro penyu rinotonzi rakaiswa naMwari. Simba riri pamusoro penyu rakaiswa ndiMwari. Saka vaifana kutanga mabvuma kuti simba ramambo rakaiswa naMwari. Vaifana mabva maenda koturura atari yenyu, nekuti manzi namambo wevhu rino ende munobvisa. Zvainotaurira
mambo. Saka muri kupikisana mambo dei. Kwete kupikisana mambo. Muri kupikisana kuti mambo zvauti hazviiti. No. Handisi kupikisana mambo. Chete, pane nyaya. Bata makapfeka magemenzi tokabvunza handazi yangu kuti wauya kudare uri pamwe ere kana kuti uri munhu nekuti izvo mauya padare panapa dai moya muine hembe handiti muri kundisungira nawe kunamata here. Saka ndinongopfeka kanguo dzangu dzekunamata nekuti undisungira nawe kunamata. uri pamwe ere Imimi mandisungira nawe kunamata. Inini handina kurambidzai kunodonhera grosi ndati kana imimi muchiondazi. Endai munodonhera. Ndini kandakaisa. Ina handikwanisi. Sekutera kwandakadadzira mari. Sekutera kwandakadadzira mari. Asi nyimi kana makuti hazviite ndina kuchikudza chishafu handikurambidzei endai munodonhera. chekutotanga Zvakanaka. Halo. Zvakutotanga zvatakutofunga kuti uite kubvisa nguo dzako titaure newe uri normal. Kana mada kugarura you are free. Handikurambidzei. Handikurambidzei. Chiko kana kuda kuchikora you are free. Handikurambidzei. Because simba munaro. Simba munaro. tingaswere tichingotaura isu tinoda kutaura chinhu hwani chandareva munomu ndo chinhu chinofanira kuenda munhu akachibata kuti zvanzi zvazonzi sitataura chinhu chimwe chete kuti iwewe zvawakasvika uchizviita sabhuku kuti azouye kotaura kuti mambo kune mashura ndeiko kwaitwa zvakadari pamusoro pei nenzvimbo yangu dai aizviziva angadai asina kuuya kuzotaura ngekuti aizviziva kuti zvake uyu takapedzerana tikapanana giraundi pasi iyo ngirozi yake yasvika iga yake ndoda kuti iwe upidze atari pamusoro pegomapo aifanira kudzoka futi woenda kuna sabhuku ndauya kutera remangwana ndoda kukupa umbowo hwakazara kutera remangwana ngirozi iri pandiri iri kumhara pandiri iri kunditaurira kuti chienda pamusoro pegomo iro wondoisa atari saka iwe sabhuku ndako kutaura mangwana zvisazokushamise kana kunetsa ndo zvandaakuda kuti ndiite saka ndauya munzvimbo mako sabhuku kwekuenda ndio unokuziva indaturira iwe sabhuku asina kuuya kuzochema kwandiri asi chandati inini ndakumbirisa basi chinhu hwani chekuti ngazvidzikiswe zviri pamusoro apo kana iri hondowe ari mwari anofunga ari mwari anorayira anoita zvinhu zvacho baba ndauya kokumbira ndiri kuti zvamakandituma kuti ndikwidzapo waridzi wenyika wati hazvibvumirwi imimi ndakukugadzirirai atari yenyu pano pasi pandapuwa ground rangu kana muineri chiuyai mutaurire pano wotaura ari ipapo nemweya upi tingadai tisiri kutaura naye tiri kutaura nendimi dzinobva kwaari kwete kuti ndiyo vakandipa simba undikwidze izvi ndakudzikisa ndakuisapo chiuya panapa tichitaure muridzi wenzvimbo muridzi wenyika naanditi ndibvapo pangu ndodayira kuti hapana hondo baba hapana kunyeperedzana naba ndokutaura kuri pachena kwakasununguka kwokuti munhu wese ana mwari kai ndinozviziva kuti munhu wese ana mwari anotaura ndimi tingadai tisiri kunzwanana muno achitaura kana chiri chigriki kana chiri chii aine ndimi ichidaurwa panapa saka tikataura tirisu ariwe sadza isu tati zvemuno masaunyama hakuna mutemo iwo sinzi ndakagara muno ndaberekerwa muno ndachemberera muno kuno wakwegura vari muno hawana kumbobvira waenda pana moza kuti pakaiswa atari pamusoro apo kuri kunamatwa nemangezi avafi vakazviita
atidi kunyeperana tichiti chechi Mwari ndiandidaro izvo ndaramba mudunhu rekwasaunyama ngazvidzike zvese paground ground wakapuwa zvodzikiswa zvoiswa ipapo. Varume, Mwari kana muineni nditungamirire zvinhu zvangu zvese izvi ndanazvo, tindipai simba rekuti ndiende mberi neruzivo. Mwari anokutungamira. Unyepari vana baba, vana mai. Tinoda zvinhu zvinoendeka zviri pachena, kwete zvinhu zvekuswera kutendera danda patada nechidari. Zvinhu ngazvitorwe stage by stage uchienda nacho sinzi upenyu hwese ndagara. Mwari haanombobvira apinda apa achiisa atara. Inini mweya wandakuita koisa atara ako chii? Zvibvunze paugere, zvibvunze pawakamira kana kufamba. Ndiri kuedza kutsanangura kuti tese tibatane tigadzike chinhu 1 tochiumba toita chinhu chi ndo zvakanakira. Saka ndati zvinhu zvese zvinoenda apo neapo, asi tinoda kuzochigadzirisa. Tochigadzira chinhu chiya tobva taumba 1 tabva tawirirana munhu wese angoti zvanaka zviri panyika, kuratidza kuti nyika yasununguka. Iwe uchazodzidzisawo vamwe vako mangwana zvavarumeka. Nyika yatiri kufambaka inyika ine varidzi vake. Tisatore Mwari tichitungamidza Mwari mberi iye asina kukupa zano iroro okuti Mwari ndiandipa. Aiwa, pinda pakati pendimi kana uri Mwari wobva watsanangura nendimi. Tese tiri muno tingadai tiri kutadza kunzwisisa. Akumbodii? Pane anoturikira here? Zvanzi kudii? Manda, ndida kuedza kugadzirisa ndokuti ndigerewo muno ndomunyika mangu. Saka ndikutaura kuti since ini ndava mambo echingani ndichiripo pachigaro. Wakabva wese havana kumbobvira wataurirwa nyaya iyoyi. Pane atari pamusoro pachitunura, pane atari pamusoro pegomo ranhingirikiro. Hakuna kutanga izvozvo, unova kupindigura nyika zvavo. Saka ndati nini tiri kudzorera nyika yechikare, ibude mvura ichinaya ichiita mududu zvaiitika. Ndo zvatiri kuda. Hatisi kuda zviya zvokuti pababa. Tiri kuda kuidzora nyika igare mitenderere. Yotenderera zvayanga iri sezai. Takagarika kunyambamba wana madhasani waiwerera uchibatwa fishi avo kunyembera varume wari muno vanomutaura taibata fishi muna madhasani. Varume musatambe neupenyu hwekutaridzira kuti iozvizvi kwaiva nezvindanga zvinoita mududu wekubuda mvura vana mai vachirima magadhi. Hakusina. Be clear, muri kukanganisa kuti ndina Mwari. Ini ndaramba. Ini chandataura ndechekuti endai zvotununurwe zvidzike paground renyu. Ground makapuwa utano. Hatiri zvinonetsa. Hama dzangu ngatibatsirane. Kana kuri kuakira isimenti ngatiisa. Ndiyo bata redu. Ndobva ndasuma una Mwari. Kana ndichitarisa kumaodza nyemba, ndichitarisa kuchamhende, ndichitarisa kumadokera, ndichitarisa kumabvazuva, zvese ndobva ndapira Mwari. Obva atendera. Obva anzwa kuti zvichemo zvavataura ndazvinzwa mwanangu wadzikiswa. Alright, nevaridzi venyika, iwe chimira sehondo. Womira sehondo uri pai? Panzvimbo pako. Zvanaka. Nyika yase yasununguka. Andimona. Hapana panonzi apa pane zinyeke-nyeke. Aiwa tasunungura nyika yamira zvakanaka. Ndodaira kuti ndizvizviti kana paine chapokana tiudze vana baba, vana mai, tinoda kugadzirisa zvinhu. Ndimi muri kuchema, ndakafamba apa ndikaona jecha rakazara. Tinoda kuti mvura iuye kukura jecha riite fishi dzipiro. Kutaura kwandiri kuita ndaimbotaura kuti varume toda kugadzira mvura kuti iite mvura, kwete zviya zvekutamba. Taakutosiyana nezvakabva kare.
taugadzira zveupenyu kuti munhu wese agutsikane. Mudzokere magadhi amairimo. Ndakaona pane mengo apo dzakati wa. Uzasvika nziwani waita mvura yekungoti fupure kwakuti dzakati. Iye zvino yaendepi? Zvikanzi ameni. Ndikati munoti ameni munozviziva. Indati ndiri mambo wechisikisti. Ndoda kugadzirisa upenyu kuti uswatuke. Ugare mahuri chaimo chaimo. Isusu tipfeke mweya waMwari. Tisapfeke mweya waSatani ba. Kwete. Ngatipfeke mweya waMwari kana ndichifamba. Ndina mweya waJesu uyo ndiMwari. Mamupindira baba. Chii chamaita. Kana vanhu vakakuona zvonu, siyane nazvo. NdiMwari paagera. Ngekuti akapfeka bhachi rake Mwari mukati memwoyo. Kwete kupfeka Satani. Ndiri kuende kuna Satani. Asikumburiri bezvo. Varume, vana mai, ngatichengete upenyu hwedu. Saka tiine pfungwa 5 dzekuchengetedza upenyu hwedu kuti huri kuendeka. Ini chandakumbira basi ndechekuti ngadziturunurwe. Sahondo ataura kuti hondo. Turunurai hondo zvidzike pachechi yenyu. Chete amunhu muromo. Kana sabhuku atauri uyu. Anobva atoto mangwana ngatandondifonera mambo. Zvandazoona chishamiso chechi yaka zvadzikiswa. Zvaenda paground. Shuwa here woti zvanaka. Ndokuti tiri kugarisana. Hatisi kukwesheresana. Tiri kugarisana zvinhu zvinoita. Handizvo here hondo? Ya, tiri kugadzirisana. Asi ini kuti ndinoturunura asi kana muri kuti muchanoturunura nekuti anoturunura ndafunga kupedza isusu mapurisa tiripo ndizvo. Hapana zvinotityisa zvokubata zvinhu zvinaka. Tinonzi tine mhiko dzinoyera pamberi paMwari. Tiri vaMwariwo ende tinoshandawo nani naMwari vacho. Kana imimi mangotitendera kuti endai munobvisa zviripo moisa pasi, dhani tapedza, munhu inyorwa judgment rake toenda tonobvisa toisa pasi. Kana azozvidzorera yamhosva kwaro. Topangirai pamusoro. Uyu murume ndaona ane nhava. Ari kuita opposite nezvekudadara. Yes. Isusu takupa order. Wazvinzwa? Iwewe simuka nhasi unobvisa zvinhu zvako. Isakungokupa date rokuti kusvika musi wakati asina kuna zvinhu zvako ipapo. Kana usingadi takutora matanho mawo. Wozwa di. Utadza kuzvisana dare nedare. Isusu takupa order because zviri kuaffecta isusu. Hazvisi kuaffecta iwewe. Iwewe ndiwe wakakumbira ukapiwa mvumo. Nawo wakuramba futi zvatiri kuda. Saka takupa order yekuti kubva nhasi kusvika musi wakati ndinobvisa zvinhu zvako. Yes. Kana usingadi takutora matanho. Tapedza. Ya, ipapo handidi kunyepa. Inini kuti ndene ndinokanya ndiri nekubvisa. Handikwanisi. Ini ndati ndakupa order. Ndosaka ndichikupindura ipapo. Kana usingadi ndikupindura. Inini pachangu kuti ndene ndinokanya handikwanisi. Asi kana muri kuti hai ndinokanya zviite handikurambidzei. Ndakupindura zvakanaka ipapo. Kwete handikwanisi. Pamusoro ezviri kuitwa vane mhiko dzavo pakawakaisa gombo iroro inonzi sanza guru. Inini sanza chena ripapo kapo ndoridziva gombo iroro. Ndanyanyisa kutaura kuti gombo iroro rinoera da kutaura nhasi. Ini ndandiri mudhibha inini nguva yehondo. Pakaitika hondo ipapo. Isu takagara neSamuel tona hondo ichitika ipapo. Asi kunoziva kuti kwaiva zvapungu, munoziva zvapungu. Munoziva zvapungu. Zvapungu munoziva here. Zvipungu. Handi kubvisa zvapungu zviya zvinozvo. Zvaiuya kovharira ndege ipapo kovharira ndege kudai so. Zvimwe zviya zvichibhomba. Zvaenda kundobhomba outside. Zvaenda kubhomba outside. Asi pagombo pachipo zvauya zvikauya kuti zvauya mahelicopter nezvimwe zviya. Zvaiva zvichivhara mawindo aya. Ndege dzichienda kundobhomba kuchienda kubhomba kure. Makumi dzaisara ari ipapo. Tichizora tiri kure uko zviro zviri kuitika. Saka gombo iro rinoera. Saka kuera kwanoitaga imi dai muri munhu waMwari, hatikurambi kuti munhu waMwari. Dai muchiti zvinhu zvenyu zvirimo zvacho modzirunura. Munoziva pakafema ipapo. Munoziva kuti pakafema. Pakasara mhuri yewana Zimbabwe ipapo. Tichizetozivawo isisu. Saka panoera
saka kamutira mweya wanhiwa kuti ndiyo makuyeresa. Amen. Saka kuti dzikisai zvinhu zvacho izvozvo zviri kutaura nachief, dzikisai izvi zvenyu monamata. Ini ndinamata baba nyambotaura vari papa vanosuka gemuzengerinya vari papawo vanonamata vanoprofita iwavo vanonamata. Asi vangoda kukwira kumakoma ari kuko vakaenda kune matare emanyama vakataura kuti gomera rikui vananyagota vanoziva wafundisa vari papawo vananyagota vanachi havakwiri imomo. Asi vakateerera vanotoenda munzvimbo dzavakapiwa kuti munonamatira munonamatira mnazimechikomo kusaidi kuno vanonamatira havana kukwira mugoma vanonamatira kunze. Asi muri kuita nharo zvenyu mutaura nachief wenzvimbo ino kuti zvakati hatidi muno muri kupikisa. Masaka avo vakutokupa oda kuti enda madzikise zvinhu zvenyu muri kuramba kuti handifi ndakaita ndikanamatira ipapo pamusoro nai zvinoita here pamusoro itari ndini ndakaenda kuvasunga avo nemuna maereka iwawa zviri kutaura maereka nezvechokwadi. Asi kuti mazha takatoona isusu ka kubvira ndichitovafonera hakuna kusunga nhasi baba matovaona nhasi ka imbovabvunza kuti makapiwa samoni rini pamakanzi murudiwa kunoku kudare irini. Chekutotanga avo chandakatoona ngo vanotoshora dare ripi rineri ndo chekutotanga avo vanoshora dare rineri nenhau yekuti waoneka kuti mambo mukwasha wani wavo but vasingaziva kuti aiwa nyaya yedare neukamaka zvakadini zvakasiyana. Chamunoda kuti muone picture vanhu vari muno mumese ndechekuti kutouya kwavatoita chekutotanga ka havanotoya nemari yedareba nemari yemapurisa avo chekutotanga vanokuya nemari yedareba ndo pamunototanga kutona picture yacho kuti munhu ari kuita zvinhu zviri stable. But vari kufunga kuti manje mwari anobatsira munhu anoita sei anozvibatsira mufunge henyu. Chinongoda kuzvinindipisa nekuitawo munhu pane vanhu zvokuti zvamuri kuita babaka nezvekutoti mutori lidhaka zviri kuenda futi kodini kosiyana handizvoba zviri kuenda kotosiyana. Haifanira kunge kuswerera meta 1 hour ndopatatonoti paneka kutoshoya karipo. Saka odha yatotaurwa yekunzi avanoda kupiwa date avo kana usina kupiwa date bamutema ndofunga kana uchiuziva kana usingauziva wachazouziva pamberi kuti chinonzi kushora mambo unoitwa sei nokutobhadhara haitongwi munomuba nekushora mambo inozotongerwa kupi kumusoro ndomuchazonoti inenge yakamira sei. Asi muchapiwa date rekuti moenda kobvisa zvinhu zvenyu sezvataurwa kana maramba nyaya yenyu takuendesa kukoti kumusoro ndokwamuchazopiwa mutongo wedza kubhadhara faini here kana kuti wekugara mujeri pamusoro kana claim yacho inotobviswa weziri panzvimbo isingaiti ndoyatova claim rongekai baba mutemo wekunyika kana kwaenda konzidowanga unoda yakazvemusero ukaenda kuconstitution 2013 yakaita roho yamambo unoiziva nayo yekuchengetedza nharaunda dzinoera dzine mapiri. Nekuda kudaro kana mambo tikanyora mapepa nhasi tine masimba ekuenda kuti kumaini kunoibvisa maini nzvimbo yakaipa yamakapa because wemaini havatombozvi zvese asi rachijana jemadzishe nanasaduni kunoona kuti nzvimbo inokodzera here. Asi chakachaita kuti mambo vanonoitora vachiti yamaini yavo asi kana iri nzvimbo yedu yechipiriso nekuda kwebumbiro redu remutemo tine masimba futi ekuenda kuti tinoitore tichiti nzvimbo yedu yechipiriso misomaizikuza shamwari pawakapedza hapaiti nekuda kuti varidziwe nharaunda vati hapaiti hapatenderi iyo certificate iyo ichibva yatokanzwa. Asi unovidziwa here pamunoenda kumainausana iwe shamari achadi kuramba chiteera zvakutaura iwewe shamari asakutendera kudai wanzai chawaifanira kutokumbira kuna mambo iwewe mambo zvinhu zvangu zvandikufungidzira inini kuti zvinokwanisa kuzvibviseka ndaikumbira kuti mwedzi ndinge ndikukwanisa kuti bvise zvinhu zvangu zvinhu zvangu zvinorema tozakuti pamwe kuremera unozvibvisa unombonopira kwada unokupira iko kuti kwanisa kuzvibvisa mambo ndokumbirawo 2 days zvokuti nditi ndinobvisa zvinhu zvangu tisati akupa date isu tikaupa date ucharwadzira pananga ndichibvunza baba wangu ndepekuti baba chakamu ndokumbirawo ava mapedza kuvatonga ndizvo
ngawapiwe date rekunobvisa zvinhu tipinze vamwe mudare une here kufungidzira kuti ape date wabude mudare tozoona kana waramba hazvina basa nedate handiti endai munobvisa makasununguka ndakupira kuna baba baba mimi rakataura rakesari pakesari kuti ugare unakanaka ukarwisana nakesari uchati ukunamata neguta handiti saka zvinhu zvisinyungure kana munhu wamwari chaizvo asi kuti pane zvimwe zvinhu zviri panharaunda ipa kana panharaunda ipa panenge pakachena apa pane zvikukutu zviri pagomo ipapa kana pakanzi pariuyaprofeti anogona kuyasondonato otongopinda naomuvhene kubichana vanyasaona zvakamira sei anofanira kuvhenekwa haanatsa kuti tifambe chacho tikwanisa kuona denga tofambira oda izvai mambo altapa tiri kuti isusu yahondore taipedza hondore kana ari munhu anonzwisisa akuenda kogara pasi kuatari pake obva ataura kuti baba zvamakandituma mutumwa wedenga burukai matadza kuburuka muina mambo saka ndaapangu ndega tiburukai mutaure nemi tichirangare ndakudzikisa zvinhu zvamakandiisapo zvoenda pai pasaiti ndo pane chechi yandapuwa ndekuti munomu yaramba kubuda ndofunga ndati taure ndikadzokora ndadzokora kuti dai tiri kutaura nendimi ino isusu hatisi kuda kuhanda nechechi ayo hapo ndakaramba uyezve ndakapikira kuti handifi ndakahwanda nekuti ndakapfeka gemenzi ndine nguo chena kwete mwari pandiripo panapa ndione denga kana chida kundizarura richazarura mapanza ekuti ndiende chete ini chandikukumbira ndechoti ngazvidzike zvienda chete chete ndiro zvandataura hapana kusvika ine nguva yekuzofana kuenda kotarisa zvaitwa semapurisa kunotarisa kuti azviita vari kunotarisa ero munesabhuti hamusikuirwa ero ramunotuma ino zvesabhuti munhu hamusikuirwa ero ngozi yatova basa rinoita follow up kusvika adzikisa panoda kuonekwa autoteerera kusvika azviita bcause azitariratidza kuzvidzadaro saka ndobva tichakuteerera nezvinhu zvosvika zvapera iwo basa takutomubata sabo uchitapedza kuti hondore akuzikisa atari yayo woendesa pachechi pavo chaipo kana paine zvakaiswa pasi pedombo iroro ndiwo atinoziva ndiwo vanoziva matorero dzikai tigare apa takugadzigai apa pahondove ndopatakuda kuita mupiro ndopira hondove iripa ndazvataura kuti ndinonamatira vanhu zvakakomborera ndinoita zvido zvamwari mazvinhu akazvitaurwa munhu kubatsira muri kurwara ndine gumbo ndaiswa chitsinga anoenda kukutsanangurirai chitsinga wakachitorera parodhi yakati wakachitorera panzira yakati saka mira tonongo munhu wamwari maindafamba nzira dzakawanda ende ndafamba nyika musaone takagara panapa tinyatsokuona zvinoitika muupenyu kuti ndozvinoitika ndozvinoitika saka munhu munamata akanga achifamba asingazviratidzi kuti ndinonamata tiezvikangaiwa munhu wamwari akapuhwa namwari akakomborerwa saka manza nitaura ndagara ndakazviona ndagara ndichifamba munyika dzakasiyana siyana saka aiwa tiri kupa kutenda kuti hondoo wanzwisisa tiri munyaya hondoo remudzivise pachechi penyu muri redheti redu rekuti musi wakati tiri kuda kudingudzira kotione zvadzisiswawo pai pachechi yavo sabhuku haana muromo nenyu anototaura kuti mambo makaita ndakanga ndatochara
ndakuchema zvapurumuka zvanaka zvarero munhu wese arerukirwa nemweya saka ndoita pedza neni baba ndichapuwa dheta hapa naona